Eh, ndapuwa nambuya nzungu eh, nehuwandu hwadzo chandifadza ndechekuti eh, vapa dzekupedzisira ambuya Takabva ndekuno. Eh. Takabva kwaMuzinga. Kwamuzika. Kumuzukuru ndakandiigira wa. Eh. Ini ndika ndokutambirawo ndikati waita basa Eh. mwana wanzvadzi. Zvino imi munoda nyama kai? Nyama ndinoida. Eh, i $10 iyi. Ah, mhino zvamunozoita nevazukuru venyu. Pondo shanu. Pondo shanu. Unotenga chii? Nyama. Unotenga nyama. Ndinotenga shuga. Maita Eh, oh, eh, mati shuga hapasisina. Hapasina. Eh, shuga. Hameno nezvamunoko zvakwanawo ipapa. Eh, paipa takasiya kenyama, iye zvino tasiya keshuga. Eh, handakavingiridza zvangu chinzwa kuti ichabuda chete tapanze pane zuva inatsooneka. Chikwama chine ngonzi. Eh. Chakabva chaiswa pa. Ko ko ndo mune zvitupa ka zvacho naimo netumari mari tokunyengedzera. Aiwa aiwa maita basa tinotenda tagamuchira kuti takuwana zvekutsenga tichi tichienda ehe. Uya e, tichienda ku, kwa kwaBerejena kwakavakwa bridge eh, rinonzi Mwembezi pamwembezi apo ehe e, saka vana vomuno vakabatana kuburikidza naminista Magomo ndokuvaka bridge saka bridge iro ndo ratakatafambira kunoku kuzoona richivhurwa munopaziva ipapo Ah, ndikuziva eh. Asi apa eh, eh, eh. Kana uchienda nekwakarara kako Eh, nedai eh. wosvika woenda nomukati mumaraini Eh. mukati meminda Eh. wozosvika pakati Pamazvitoro paye pamashopu paye. Ah. Paa pakaitawo sei kupai pai munopaziva nhoroondo yapo here pane zvaiitikawo here ipapo vanhu vachiedza kubira zvamunorangarira oendewa ikoko eh. Pasi pasi. Uko hatichaenda ka uku taikuenda kare zvino kuchisa kwakakuita kuachaya hapasisina achaenda Hapasina achaendawo asi mazuva iwo makatomboriyambukawo munhingirikini Aiwa, mwembezi ah, ah, takayambuka eh. eh. Napo mvura ichisvika muchiuno Ah. Ko motikari dzaiita se Ah, Kana kwazara dzaitokumira. Kuti dzaitemera ipo pai pai vanhu vaitadza kubira Ah, vanhu vachisvikiwa umu vapfupi nevarefu vese eh. Ndokuzeti mota ine chakunyura Inonyura Oh. Eh, zvino pakagadzirwa pane bridge idzva ndo rakanga ratanga tauya kuzoona minista achivhura nhingirikini bridge iro zviri pamutemo kuti ayo mwembezi pave nezambuko takatainga zambuko rakanaka zvakunaka zviya ndo ratakatainga kunoko Oh. Eh, zvinodai manga muchafamba manga muchanopasvikawo muchiti ha nga ndo patai paisvika mvura muchiuno Enda kupi tichienda kukuka kuchipatara ko eh, kunyakapupu Nyakapupu eh. Ndokwatienda Muchiyambuka naipo paya pachitadza kuyambukika Apa pa kuzereya pana mupingi kweriro pana mupingi Havasati variita vakati toita rimwe chete rimwe chete tichienda tichigadzirisa tichigadzirisa eh, eh. Vachisimudzira ese saka manzwawo sei kuti pane bridge pamaimbosvika nemvura Aiwa, eh, bhiriji rakanaka rakanaka Unoenda kumhiri kworwizi ehe ko zvino unoramba uri kuno chete kana zvinoitika wosvika muchisheedzera mati kudiiko hanzi zvakazadai zvisiseti Ah. Hazvina hapasisina anotendwa ka Eh. Panenge apa eh. panenge hanzi paneko baba Pamwembezi papa paberejena apa e, ayo saka munotiwo kudii kune Aiwa. Mwanakomana uyo akaiswa pachigaro akabva agadzirisa bhiriji yemagomo Aiwa akaita akagona apa akagona akagona Handiti? Aiwa akagona e, nokuti aita chipo chakewo chacha chioneso chokuonesa e. Ah. Ah, tinotenda aiwa kana mazvigamuchira tinotenda ndo mashoko andanda ndikusvitsewo ndo patazoti sa ah, hatingagoni kuenda tisina kuona mbuya saka mazoona tichauya tasvika kunoko eh. Eh, mhuri yeZimbabwe panapa ndo pamba panotaurwa kunzi pakatanga kufungidzirwa kuti Anymore ari connected panyaya yekushaya kwaGrace eh, yakatangira panapa pakanga pachiitwa mutambo wakanga uripo papiswa mombe Mombe Eh, Dehwe rainei dehwe racho riripo apa akaidya nyama here vana Eh, saka Anymore anonzi akasunga madhoo aya ichokwadi here Grace wacho ndiwo akatomuononora here apa? Apa Eh, Ndokusunganidza ne Nepapa apa. nepapa. Eh. Newaya nete iyi iye. Eh. Ndokusunga. Ndokusunga. Sunga. No, ah, vanhu muri mukati umu. Tiri mukati Eh, umu. Ehe. Ini iye wakanyanya kufa. Yes. Eh. Nemwana wake Ehe. ne nemuzukuru wangu. Mwana wake amaigara naye pano. Ehe, makamuona ka. Zini. Eh. Apa wa. Apa apa. Pauko kwamatora nzungu. Ndovamuna nasekuru. Ndobva asunga futi ndomamuna nasekuru. Ndomuna nasekuru mu. Vana vanzvadzi yangu. Vakazosonwa yeti masitishi uye. Ndovakatanga kusvika Vanga ari umomo. Eh. Kwasungwa kwasungwa. Vakabaiwa. Apa. Vakazoenda kuchipatara. Kuseri kundo kwakazotsoromora uno. Kuseri kwemba inei. Ndokwaakabvomora uswa achida Aida kukupitirai. kupisa. Ndofunga pakari pakanga afunga zvokupisa kana kuti akazofunga zvokuti ndokusiya akanda uswa pa chitsama cheuswa Cheuswa. Eh. Makatozochiona kwaedza chitsama ichi. Eh. ndobva azouya Eh. ndokumira apa Eh. Blessing uyoyo akati akazopfekera hembe panapa. ndokubva Tamhanya Eh. nahanzvadzi yedu iri papa Ndokuva- vachayambuka ava uyu arumba muka Eh. bhemba racho ndarirumba Rirumba, eh. rakatekesa rakadimburisa waya iyeyi nete iye. Amai ndo Kasungwa. rakasungwa Nekunze. nokunze. Eh. Ndikati rakasungwa. Eh. Ndikati hazvino zvandarezvi. Eh. Ndikati bhemba munomu hamude kurara musida chinhu. Zvino tarisai mune bhisani ndokubva ndatsvaga ndikati bhemba iri. Ndobva mariburitsa nepasi apa. Aiwa. Eh. Aiwa mukati. Ranga riri mukati apa. Eh, saka waya iye yaioneka papo ndipachitai kumonya nenhenge. Atangisa paye ndokumononora. Ndokubva yadimuka ndokumononora. Ora. Ndokubva yadimuka. Eh. Ndokubva apinda ava vari kuko. Ambuya. Eh. Tasungi. Iwawo. Tasungiwo. Eh. Ndokubva tasheedzera kuti iye wakarenya kufa. Eh. Zvikanzi nhai muwe muraini muno. Eh. Tasungiwa munomba tasungiwa tasungiwa newaya. Eh. Ndipakauya aya vese kumba Eh, eh. kwavo. Vanzwa kudedzera kuya. Kudzera ava. Eh. Havangauye. Eh. Ava ndivakauya. Musha wese unapa navakawa. Ndokubva umwe wamononorewawo umwe wamononorewawo paye. Ndokupedza. Ndokubuda waya yacho ichena. Chenewa Nyowani. taapamisa. Akatonzwanda Kochi. nemutu. Tikati ndizvozvo zvaitika kaizvi. Eh. Kumhanya iye nasabhuku nababa nahanzvadzi baba wamudiki wake kuenda kwasabhuku. Eh. Sabhuku haana kuuya isu chete. Eh. Ava. Eh. Takarara umu takachenewa takagara. Vakagara pabhenji paya panga pakagara panga pakagara paya. Iye ndepakauya mani ndokubva amira pawindo apa. Iye anymore. Eh. Uyu nhingi uyu wakade muzukuru wangu wechikomana uyu. Eh. Akati a regai ndiye ndakatarisa bhasikoro rangu. Mudhudhu. Ndetakuliwa tikati ee ndetakuliwa bhasikoro iye ari kuzvinzwa ari papo. Ari Fata, kutetisongorera nepahwindo paakabuda uyu kubuda kusvika apa. Akati maiwo ndepaakati jiti ndokumhanya zvikanzi imiwaye munhu wacho ari pa kutsvaga pese apa. Eh. Ndakamira pamukundo. Oh. Wayani ngene baroza apa uyo Blessing. Eh. Akaya akazopfekera hembe panapa. Eh, iye inini ndakatarira yangu vari kunhengerera vari vari kugona kumhanya kuenda igona mhanya. Eh. Eh. Kunene ndichifamba ndichipopota ndobva saka akanzvenga nemuti uyo ndowakangwanda nawo. Zvino dai ada kuti bai ndakadai akabaya inini. Apa ndezvemusi Pakati pazvikatanga. pakabaiwa mombe iyi. Eh, eh. Eh, mombe aisongorera yakanga iri papo. Nyama yacho iri papo. Eh. Isu takataenzera tazara Asi- ava takazokopirana. Eh, tinodzoka zvekare ukama Aiwa. hwedu kana tikasadzoka pese apa togona kusangana kunyaradzo yaGrace nevana vake tinosangana kubhano. Eh. Kunyaradzo uku munevo mandiigira shuga. Right. Paviti kana kwanga ndiigirawo imwe chete. Imwe chete eh. Ehe, muri vaviri kapa. Eh. Uyu shuga. Eh. Uyu furawu. Alright. Eh, Raisi. eh, ndimukanyawo futi ka iye. Hey. Eh, idare Eka. rana mukanya iri. Zvese zvakanaka. Eh, tinounza tinounza gogo. Nyika nhasi inenga kwaita zuva. Eh, eh. Kwaita makute. Ah ah. Hakuna makute nhasi. Eh. Nekuti Nokuti kwauya vana Vepasi. Vana veguruve. Eh. Vana veguruve. Vana veguruve. Isu. Eh. Aiwa, tinotenda. Nokuti vana veguruve vari kuvaka zvinhu kwazvo zvavari kufambira. Tinotenda. Musiri kufambira zvemahara. Ehe. Aiwa, tinotenda. Eh. Mhuri yeZimbabwe, ndiyo gogo Zvitsva vandipa nzungu ava. Tichakuunzirai nyaya izere yatanga tichikurukura nagogo. Vataura zvakawanda zviri pasi pemwoyo wavo nekuda kwaAnymore nevamwe vake, saka musasaririre. Subscribe, iyo iri kuuya hurukuro nagogo. Tatandara, tanakirwa nhasi. Nzungu tinadzo. Imi hamuna kumakaona imi. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured, stay assured.